Muri Zimbabwe aiwa nauye 3rd term bid yazokura moto manje notonzwa kuti pana bamuzimu ai panobuda panyogwa pachinzi aiwa ZANU PF yoita amendments mu constitution to consolidate their power. Muri Zimbabwe tinoona aiwa pachigaro apa vari kupada vasoda kubva nokuti muzimu ai sarabina mashoko vataura anokurudzira subscribe like tina on the bell icon kuti ramachana updates anokupa pano pa ZVAITWA News Live vanova panyoko pachinzi the ZANU PF government has initiated steps to amend the constitution, signaling a shift in the country's political landscape. According to the reports from the state media sources, the ruling party is pursuing amendments aimed at reconstructing the roles of key institutions, particularly the Zimbabwe Electoral Commission ZEC, to overhaul electoral processes. However, critics argue that changes could pave the way for the manipulation of elections outcomes, as ZANU PF has been accused of utilizing electoral bodies to sway results in its favor. Aiwa 2030 iri kuta wachinzi aiwa 2030 ZANU PF inenge chipo kana kuti 3rd term bid runzi 2028 idenga chiri kutonga ndopatuna panapa zviri kunzi aiwa vachinja constitution kuti igova favor kuti vagoramba varipo pachigaro. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko ayabuda muzimu ai ekuti aiwa vane ZANU PF vada kuconsolidate their power. Pinai mucomment section medu mbotiudza mafungiro enyu. Aiwa musavana subscribe like notina on the bell icon. Tamochana updates anokupa pano pa ZVAITWA News Live.